Machenjes aitwa gore mutungamiri wenyika achiti zvatiri kupinda mugore rinori gore ra2025 kune vamwe vanhu vari incompetent vachamboshiftwa kana kune vamwe vachanzi pfekai mabhegi mutute murwe pasi vachange varipo zvekare. Takuona kuti akutanga zvekare. Tiona kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe kunyange zvakare pazororo vanhu vari kuona sekunge asiripo zvake nokuda kwekuti maduties ake mamwe ari kutoma executa. Sarambira mashoko anodanyirwa panapa The Newsday notibva subscribe like on the bell icon. Tichina tosana maprestatement atiri kuona ayo ema-reassignment of ministers anodanyira achiti President Emmerson Mnangagwa is appointed Fulton Mangwanya as the Director General in the Presidency Department. July Moyo has been moved to the Ministry of Energy and Power Development in exchange with Edgar Moyo, who is coming to the Ministry of Public Service, Labour and Social Welfare. Doma shoko anobuda akanyogwa muzimba zvatikuona kuti zvine evidence yemaprestatements amuri kuona anyasoratidza kuti these movements ndechokwadi zvatiri kuona kuti tatotanga gore rino ra2025 tiona kuti the leader haasi kumira, they are mobilizing with the agenda ye2030 vision yavari kuudza kuti no one must be left behind, vachiona kuti vakomana vari kusapotinjiwa vachitosara vari kuuya vari kuona mamwe mapowers vakaita sana VP Chwenga vari kunova maloyalist avo vari kutomusara muvhu ivo vakomana vachitongoti tande vakananga 2030. Ngutidzai mafungiro enyu kuti kudii pamusoro these moves amuri kuona kuti chatochaya 2025 akudyiwi rinopisa. Ndakukomeni section medu kutidze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.